Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe, pari kupisa pari hot. Nhasi ndadzoka zvekare channel yenyu nyaya dziri kuitika kuZimbabwe izvezvi, so pari kupisa ende munoziva kuti ini kana ndichinge ndatoya panenge pakutopisa. Saka kana uri kwauri ikoko kongo ukapfeka majuzi gara wabvisa, ende kana uri pane vanhu isa maheadphones because kwadzichaperera nyaya dzacho ndakungotaura ndenge ndakungorudunuka ndisiri kumira. Munoziva kuti ini ndiri munhu kuti handidzoreke. Container iro randatanga ndakuratidzai radonha paningirikini unongoziva kuti rangodonha richinomhara mota 2 mapickups ndobva ramakwadza. So zvinhu izvi zvaitika pana Grinara, so it's kona Grinara naRobert Mugabe muHarare makuseni ndopa zvangomuka zvakaitika. Ndo pamunozoona kukosha kwemakrane paive petaipopota tichiti makrane ngaadai so, makrane ngaadai so. Thank goodness zvangobva zvangoitikawo kuti unongoziva kuti vambozama-zama, but the importance of makrane I think manenge manawo mazuva ano. Dzimwe tsaona dzacho dzinotoshiya tounongedzera handi, but vakomana vemazi container avo I think vanofanira kuita vachimiswa. That's what I think. Ndiri papo takupinda munyaya dzatakajaidzana tikajaira panapa dzekuti vanhu vakawanda muzogara muchinyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Paitaurwa nyaya yevanhu veZANU-PF maprovincial chairpersons vaiva vainzi vakareceiva mota zvema100,000 zvezviya handiti, vakareceiva mota nema100,000 vachinzi zvoni skiri iroro riri kutoitika ndere kutoti pari kutotengwa vanhu, kutotengwa kunzi kutengwa mastructures kuti vazoita zvavanenge vachiita. So today I'm here to highlight kuti muzive kuti ndanani vakazviita kana kuti ndanani vakatengwa, just in case mangwana ukazosangana naye akada kuzoya achida kukonhesa kana kuti akuda kuchovhera zvinhu zvaunenge usinganzwisise, unokwanisa kumuudza kuti aiwa kadi makapuwa 100,000 ngatimbotanga taishare naye, mapedza kuidya at the end of the day mari yenyika ka wozotanga kumuudza kuti aiwa hatisi kuita izvozvo. Pokutanga kubulawayo kuna anonzi Jabu Sibanda, that's Jabulani Sibanda, I'm sure ndiye akatanga apuwa. Harare tina Masimirembwa, I think munomuziva Masimirembwa. Kumanicaland tina T Mukodza, I think uyu munomuziva. Mash Central K Kazembe, I think uyu munomuziva, uyu kana Kazembe ani mamuziva. Ndetobva taita Mash East ndo kuna Daniel Garwell. Mash West Mary Mliswa ndo anotsvadzana Temba Mliswa idzo. Masvingo Ara Mavenyengwa, North Richard Moyo, South Magaliso Ndlovu, Midlands tina Edson Chirenge ndo vanhu vakapuwa mari iyo ka top 10 kachoka. I'm sure munenge munokwanisa kunyatsozvionera ikoko ka top 10 kavanhu vakapuwa mari kaka. Saka mangwana vakazopfura nekwamuri vachida kukubhilivhisai, you have to know kuti aiwa imimi tiri kuziva kuti mune kadhiri kakaitika kwamuri mukapiwa mari. Saka musaite sei, musati bhilivhise kana kuti musazotikonhese. I think munozoziva the way yamunozokwanisa kutaura nevanhu ivava maudza kuti aiwa imi makabhadharwa mari, imi makapuwa mari, saka hatina patinokwanisa kuita sei kuningirana nemi. Right, tova pane imwe nyaya kupopoteka kuri kuitika, dzimwe nyaya dziri kuitika dziri kutenderera mastreets, because I know kuti a lot of you guys murikuda kusinyazoziva kuti pari kunzi zvoni macriminals around the president, because if you still remember pakaitika kuya muna 2017 pakataura kunzi the president is safe, we are only targeting criminals around him. So macriminals ari kuita kuti mudarageza vanyanyopopota, pari kuzonzi kana uyo akuenda ngaaende nezvigananda zvake, make sure kuti panoitwa clean up, monyatsotsvaira nzira yosara yakachena posara pasina kana 1 chigananda, kuitira kuti maopportunities ese azokwanisa kuwanikwa nevana veZimbabwe. So macriminals acho ndo vandava nawo list randiri kuona riri kutenderera pana Delish Ngwaya. So uyu ari kunzvoni he was awarded a corrupt 60 million COVID-19 supplies tender and corruptly received 2 million in payments for COVID-19 and misled government, claiming company was a manufacturer to win the tender. Front of the 160 million Pomona Waste Management scandal. Ndiwo vanhu vacho ukona vari kutora pahombe, havasitora tumari tudiki, havatori mazvima 100,000 machichi itimu rinotora kuma millions zvichitoenda zvakadaro. Saka pese pane pasvikwa nawakomana ivava anenge ari ma1. Tobva tova pana Whitney uchivhayo wacho. I know kuti a lot of you guys muri muziva ndiye wacho ari kutengera vanhu mota, Mr Aquaman. Icho akadarika level rekuti chena unoona Victor ndikupeka aqua udidi akutopa ari ma-millions, and that guy, he is not doing all these things for free. He is not doing all these things ngoti angoningena ari kutopa kuti imi mutomuona mubva mari titongoziva kuti munhu akaita sei.
So panapa wiki neotigaitangire pane the Gwanda solar tender 2015 awarded the 172.8 million contract, years of delays and no delivery, court cases and reinstallment followed. ZEC scandal allegedly provision of election materials under opaque contracts. And RBZ allegations media reports claimed weekly 4 million cash withdrawals from the Reserve Bank of Zimbabwe allegedly. Ndo imwe kubuda nemudarageza futi chitauro nezurei ndove ngotora mari kava ngonzanza ringotora 4 million every day. Ndo imwe yenyaya hombe iri kuitika. And international deals signed deals in China and Russia linked to inflated costs and secrecy. Pattern high value tenders, large advance payments, minimal or stored delivery. Zvakawandisa zviri kuitwa na uyu, but regedza tiende pane chigodfather chibaba chake in terms of this thing. Tine uyu anonzi kuda Tagwirei. Sakunda awarded 1.6 billion in government contracts the century, 3 billion disbursed under command agriculture, large portion uncounted, received 366 million in treasury bills, redeemed under favorable rates, paid 8.5 million from personal account and Alm Global Opportunity Fund via Sotic, loan of 21.5 million to Great Dyke Investment via his Sotic company. Zvakawanda zviri kuitwa navarume ivava, ihombe dziri kuvhurika. So it is very important kuti munge makuzoziva kuti mangwana kana ana people like ana Geza vari kuuya vari kunongedzera kuti tiri kuda ana nhingi vari kudai so, tiri kuda nhingi kuti mbate azodai so, you know kuti ndanani. Ende nyaya hombe dzavo matenda acho kana kuti hombe vari kunyanyisa kuzarura ndechi. You know, even with people like Chivayo akavhura IMC technologies pekuya achiregister zvinhu zvakaita sana Starlink, but tarisai zvaakazoita, akazoperera kuStarlink request. Takatoona zvakanzi IMC chakuti yakutogadzira marodhi, but kuti kozve marodhi azvotanga nguwai. The guy is just a tenderpreneur, haana basa nezvekuzonzi ari kuda kuzoita zvekuti kana kuti tingati mabusiness ake ndeye mainvestment, kungo award kungonzi otenderi. Kusaka iwe wakapuwa tender chero usina chaunoziva what's next, wakutotsvaga iwe unoziva unokambogadzira rodhi ndakambogadzira wakutoemploy, then the next thing boom, basa rakutorohwa. But kune macompanies vaane makore nemakore varimo mubusiness rekugadzira maroads, hapana zvinomboningirika, vanongosiyiwa vapuwa vaaward wematenders iwayo. So those are the things zvokuti zviri kunyanyiswa kutemeswa musoro, zvinoita kuti tibva tangouya titi imi itype ipi iri kuitika iyoyo. So ndo nyaya dziripo, but ndine something zvekare, because munozoti nyaya dzangu hadziperere pakati, ndeida kuti zvinhu zvabalansa mobva maziva kuti zvinhu zvenyu munozozvifambisa sei. But before I do that, ndoda kuzivisa vanhu vari muSouth Africa kuti kana uchida kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, zviri easy. Bata education research yana mukoma owen ndo company 1 inokwanisa kuregistra company yekuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Saka zvokuswera uchinzi hauna nigirikini, hauna business account mukore uno, hauna bank account dzanyaya dzekudhara, bata owen akuitire plan. As long as une passport chete zvinongova iri package necompany registration ipapo. Ndatopedza nemi izvo zvoda kuti musare munzwa zvekutaurwawo panapa. Vakura vari kupopota. Comrades and friends, patasvika pasina kumira zvakanaka. Kuda kwaChitagwirei stolen more than $5 billion US from the Zim government. Imwe yacho 3 billion yakabva kucommand agriculture zvamunoziva, imwe 2 billion from government tenders, dzimwe dzacho from myself companies whereby the France people like Obey Chimuka, we fossil construction vachiita zvavanenge vachiita. As for Wicknell Chivayo, that's more than $2 billion US. Tungwara ranenge achiba noko, Scott Sakupkanya achiba noko, achismuggle gold out of Zimbabwe. And now my question is, ticharamba takanyarara kusvika rini? Comrade Bob Mchelgeza makes an appeal to General Chiwenga. He's a man who is seen a lot. General Chiwenga is one person who's been speaking against corruption. He's a God-fearing person. One of the things that has destroyed Zimbabwe is politics, the witchcraft, and rituals, like what Comrade Geza has said. And it will be good to have a prudent leader who is God-fearing, who is always engaging with the general
population of Zimbabweans who knows what they're going through. And General Chiwenga is that person who's going to offer inclusive leadership, which is consultative. And he's got the capacity to deal with Mnangagwa and bring about the needed change that is going to fulfill the dream that Zimbabweans have always had. I'm appealing to all of Zimbabweans. Let's rally behind General Chiwenga. I am telling you, he will not disappoint, and he will always make sure that Zimbabweans live a good life. He will industrialize the economy and make sure equal opportunities to every Zimbabwean. Chatiringofanira kuita, let's speak with one voice. Let's rally behind this man so that democracy can be restored. He knows what is at stake. He knows what needs to be corrected, especially after having made a huge sacrifice in 2017, hoping that Zimbabweans are going to enjoy. And this time around, the plan will not fail.